Pamusoro pevaprofita. Ubvunzo chitiwo kuvaprofita vachiko here kana varipo basa ravo nderei? Kufanira kupinda. Profita vachiko here kana varipo basa ravo nderei? Kukura Mateo chapter 11 verse ya 13. Verse ya 13. Nokuti vaprofita vose nomurayiro wakaprofitwa kusvikira kuna Johani. Kana muchida kuzvigamuchira ndiye Elia wakanga achinzi unouya. Bhaibheri riri kuti iro vaprofita vose nomurayiro vakaprofita kusvika pana Johani. Saka mubvunzo uti Johani wakazofa kare, saka vaprofita vachikweyo. Regai nditange kugadzirisa nyaya iyi kuti murege kurasika. Nevazhinji vanozofunga kuti murayiro wakapera. Murayiro uri kurevwa apa to provoke your thoughts. Romans chapter 10 verse 4.
anenge angoiwana uko ngaangokutika tinonzwa ngatoapoka. Yeah. For righteousness to everyone who believes. Yeah. Christ is the end of the law. Katika isiya yakadaro inosiya confusion yakanyanya. Nokuti yatiyo kana zviri zvevaprofita nomurayiro vakaprofita kuguma pana Johani. Saka you have to know kuti unonzi Christ is the end of the law. Murayiro upi? Nambotaura kuti pane mhando ina dzinosimuka pana Genesis dzose iri mirayiro. Moral law, the Decalogue, then ceremonial law, civil law, and dietary law. Mirayiro iyi iri for ku Old Testament yakanga ichishunya zokurasha munhu kungopagadzirisa futi. 10 again, yeah, Hebrews verse 28. 10:28. Yavapoka verenga apoka nayavapa munhu akaramba murayiro wa Moses anofa asinganzwirwi tsitsi kana pane zvapupu zviviri kana zvitatu. Wakaramba murayiro wani hauzi waMwari nowa Moses. YaMoses ndiyo iye yakanyorwa pabepa. Wairamba mirayiro iya waibulawa asinganzwirwi tsitsi kana pane zvapupu zviviri kana zvitatu. Yaiva munguva yeOld Testament. Tatese zvino. Saka mirayiro yaMoses yakashanda kusvikira pa New Testament. Pa New Testament ndo patinoona muparidzi anonzi John wamira. John ndokubva adeclare kuti tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Nenzira iyoyo mutemo wezvipiriso waiva pamaceremonial laws wakabva wasaruka. Tini pamudapedza nokuti gwayana harichafaniri kuurawa nokuti gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Jesu Kristu raleva. Tichiri tose? Alright. Toenda manje pa civil law. Tiri pa civil law. Tamu New Testament anti-ceremonial yatogumaka. Toenda pa civil law. Civil law uchiverenga pana Matthew chapter 5. Makanzwa kuneve kare kuti kana munhu akakubvisa ziso neziso endinoti akakurova dama mubedzi dama usatsima. Ndizoka makanzwa kuneve kare kana munhu akati zvakati zvaitaurwa munguva dzekare pachinhambo chokuti vanhu vafe, Jesu wakauya ari nyasha. Kudhara waifa ipapo vasingamiri mangwana. Saka mutemo wemacivil laws wamagarisano oti kana munhu akauraya munhu muurayevo, kana munhu akaita zvakati itai zvakati, kana akadai itai zvakati, mutemo iwoyo wakabva wadonha. Saka mutemo miviri yadonha. Chapter 5 iyo yaMateo earlier on pa verse 17 Jesu oti musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro navaprofita. Handina kuuya asindakazadzisa. Regai tichinzwa paanozadzisa. In fact nyaya yacho inenge yabva pana Isaiah chapter 42 pa verse 21. It well pleased the Lord for his righteousness' sake. He magnified the law and make it honorable. Saka pa chapter 5 yaMateo oti imakanzwa kuti usaita upombwe. Imi munoti upombwe kuvata nomunhu. Ini ndinoti wangotarira akachiva waita upombwe. Wakudi manje. Saka zvinoreva kuti wavapa mutemo ine gumi manje inoti usaita upombwe. Ndo panototi pamutemo iyo iyi ine gumi, if your righteousness doesn't exceed that of the Pharisees, you shall not enter heaven. Atirutaura ne 10 commandments.
regai tichibva ipapo uyu umire anoendizoka ndopane kutsungirira kwavatsvene. The 10 commandments dziriko ndopane hurumende yeumwari. Alright, atiendei pane dhata 1 Corinthians, don't worry. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Kana mchidya, kana mchinwa, kana mchida chinhu chipi nechipi, itai zvose kuti Mwari vakudzwe. Tapedza. Saka mutemo wairegwa apa kuti mutemo navaprofita zvakaguma pana Johani, mutemo wemaceremonial laws. Tavatose ngachiindai pavaprofita zvikai vaprofita vakaguma pana Johani. Jesu obhiga John kutaura kwavana vamazuva ano. Unoti iye kune vakaberekwa navakadzi hakuna mukuru kuna Johani Mubhabhatidzi, asi muduku kwaari mukuru muushe hwaMwari. Johani waiva mukuru, Jesu ari mudoko, asi mukuru muduku wacho ndiye mukuru muushe hwaMwari. Watopedza. Saka zvose zvaiva varibwa navaprofita munguva yazuro, basa ravo ranga rapera. Nderokupoinda kuti imhunzi yomukadzi ichatsika nyoka musoro. Nderokutaura kuti he is the Prince of Peace. He is the branch. Iwe Bethlehem Efrata yatova Mika. Pauri muduku kwazo uchazvarwa mazvarirwo ake ndeakare kare pama. Vose vaingotendeka kuuya kwaJesu. Azouya manje zvikai basa ravo rapera. Ko mazuva ano edu vaHebrew 1 verse 1 na 2. Hebrews 1 verse 1 and 2. Inotoni. Ya. Kana yava papo kana vakutinde. Mwari akataura kare kuna madzibaba navaprofita nemigove mizhinji uye nemitoo mizhinji. In diverse ways. Zvino pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwati Mwari kare waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose munopaona waitawo naye nyika. Zvikai Mwari kare waitaura kumadzibaba edu nemigove mizhinji nemitoo mizhinji, asi pamazuva ano okupedzisira wakataura kwatiri mumwanakomana wake. Saka vaprofita vachadiwa vachibwera. Ndokuvunza imi muri vagari vomuZimbabwe, kana zesa ikainda panze pemasola akazouya, ndakambogara Queensdale sometime, magetsi asingatombonetsi sezvizvi. Ndainzwa vachifamba murodi, Makei, avaiti Makei, vaireva makenduru. Totobvunza kuti makenduru anodikanirwa chii? Pausingaini magetsi mazuva iwayo. Makenduru. But vaitira kuti kana magetsi azoinda munosenzesa makenduru. Saka ava vosa mbaiva vaprofita munguva yazuro, tingavati isu neimwe nzira. The sun is risen, the stars and the moon retire. Kana zuva rabuda, nyeredzi nomwedzi dzinorega basa. Saka vaprofita havaiprofita zvaJesu. Jesu wacho ndiye wauya. Kana magetsi akadzima munoisa makenduru, kana magetsi azouya ezesa munoramba muchifutidza makenduru here? Bhaibheri rikuti saka kare Mwari ndokwaitaura navaprofita nemigove mizhinji inokurota in diverse way, but pamazuva ano okupedzisira wakataura kwatiri mumwanakomana wake. Ndombonetsa futi pfungwa dzenyu. 1 Corinthians chapter 14 verse 1. 1 Corinthians chapter 14 verse 1. Kana yava papo verenga teverai muno. Teverai Shingairai zvipo zvomweya asi zvikuru kuti muprofita. Pazvipo zvose zvomweya profita. Mungaita zvimwe zvose zvipo zvomweya, you can name them.
mungaita zvose, asi zvikuru kuti muprofite. Saka vaprofita vachikwera. 1 Thessalonians chapter 5, verse 19 to 22. Nerenga. Musadzima mweya kama musadzima mweya. Ndamberi mwana wa 22. Musadzima mweya. Musazvidza zvinoprofitwa. Idzai zvose mubatisise zvakanaka. Musadzima chi? Mweya. Musazvidza zvinodi. Kana vanhu vachiti tinomweya, chechi dzomweya, musazvidza mweya. Regai munhu aite zvaanoita. Asi mandate yatapiwa ndeyekuti idzai. Nokuti mweyai. Bhaibheri harikumi semombe yamavhu kana semota yewaya yokuti waigadzira uchidhururu nomuromo wako. No. Katotaura zvinhu zvebhaibheri zvose zvinofanira kuva digitally mandated. Saka pari kuti ipo musadzima mweya, musazvidza zvinoprofitwa, kureva kuti zvinoprofita zviripo. Zvikaitidzai zvinhu zvose mubatisise zvakanaka, regai marudzi ose zvakaipa. Saka iko zvino totoenda toti toidza sei. 1 John chapter 4 verse 1. Yatova. Vadikanwa musatenda mweya yose, asi muedze mweya. Muedze mweya kuti muone kana yakabva kumwari. Nokuti vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. Mhepo ikadai kuti ndokwana nchida, ikadai ndokwana nchida. Zvikai vadikana, regai kungotenda mweya yose. Asi idzai mweya muone kana yakabva kuna Mwari. Nokuti vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. Chimboisa mwanangu tisati tabva paNew Testament, pa next door wepa left hand. Pana 2 Peter tibve tabva ipapo tidze takutoedza inoti kudii. Chapter 2 verse 1 to 3. Asi kwakanga kuna muprofita wenhema pakati ipapo chibhaibheri chako chareva makanga kuna muprofita. Kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pevanhu. Asi pakanga kuna vaprofita venhema pakati pevanhu. Sezvavachapo pakati penyuwo vadzidzisi venhema. Vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsamuka dzinoparadza. Vachiramba naiye tenzi akavatenga. Vachizwisira kuparadza kunokurumidza. Vazhinji vachatevera utere hwavo. Nokuda kwavo nzira yezvokwadi ichazidzwa. Pakukarira kwavo mari ndopane nyaya. Pakukarira kwavo chini vachakunyengerai namashoko avo amanomano. Kutoka kwavo kwakatarwa kare. Pakukarira kwavo mari vaprofita. Andi munorangarira Elisha achiramba mari. Gehazi arauka mabere mbudzi. Akati isu redu basa harizire mari. Nama ndiye wakarapiwa mabere mbudzi. Zvikaereda harizire. Gehazi akati atingatambi nemari. Ndiye wakachibata. Bhaibheri rikuti mukavona vaprofita vamazuva ano vari vemari, moziva kuti havaziva mari. Pakukarira hanzi vachanyengera vanhu namashoko avo emanomano. Rega timbodzokera kwazvakavamba. 8 verse 19 verse 20. Handia Isaiah. Katatodaiwo tiri kureva kare.
kugara nakaona dzivamwe inoti kudii yatovapa. Verse 20, dzokerai kumurayiro nokuzipupuriro kana vasingatauri sezvinoreva shoko iri. Dzokerai kupi? Kana muchinda kuvaidza manje to the law and to the testimony. Which law? The Decalogue. Vanochengeta here mitemo yose ine gumi kubatanidza nomutemo unotirangarira zuva reSabata uchengeteri vese bovaidza. Saka kana ari muprofita wazokwadi hafaniri kuva navakadzi vanodarika umwe. Kana muprofita atongoita vakadzi vanodarika umwe votoziva kuti out. Kana muprofita asingachengeti zuva rechinomwe rinonzi zuva reSabata, kana muprofita achikurudzira vanhu kuti pane chivanhu, motoziva kuti dzokerai kumurayiro nokuzipupurira. Ndizoka verse 19 imboti dzoke uinde paverse 19. Zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro navavuki vanorira nokuita zeve. Vanorira haikona vanosvika vanorira ndoziva kuti unogona waona unoza nechikaranga here mwana wawajaira chirungu aizinozimishona zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro navavuki vanorira nokuita zeve. Ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Vanofanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here? Dzokerai kumurayiro nokuzipupuriro kana vasingatauri sezvinoreva shoko iri havangavi nechiedza chamangwana. Saka muprofita wazokwadi haafaniri kurira. Munopawa kana vachirira vasivani chimborira tiwo wakambowa vachirira chimborira andino vakazvarigwa muchechi ipako chikomungu zvanzi vaprofita havafaniri kudii. Shamwari yangu ndo yaizigona kuti akazvizivirepi waiva mukarati wainzi Cummins ndivainyanya kuzvigona zokurira kwavo waingonditi tumira ndakawanzwa vachiti Rabbi Rabbi, how can I plant vegetable underwater, Rabbi, without Maswanda beside me? What are you about? Very good. Very good. Hanzi kana muprofita arira hasi wamani ndo imwe sai nyaya yacho yakati pamami ndoda kuti tidzokere ikoko asi rega timboenda paNew Testament. Ndiri panyaya yokudii yokurira kuti wai vasingafaniri kurira. Unonzi muprofita waMwari wazokwadi is a spokesman of God. Unotaura zvinoda Mwari, unotaura zvinouya zvaMwari. Saka kana ndikati mawe mungagarira izvozvo ndichirira pano. Aina mana 1 Corinthians maniwe. Waita sei ipapo pauri ipapo. Chitoverenga paverse 7. 14 verse 7. I see 1 Corinthians. Azaka. Verse 7. Yeah. Kunyange zvinhu zvisina upenyu zvinorira. Zvinorira. Kunyange zvinhu zvisina upenyu. Yeah. Zvinorira kana iri nyere. Kana iri nyere. Kana rudimbwa. Kana rudimbwa.
kana zvisingariri zvakanaka zvisingasiyani pakurira kwazvo zvingazikanwa seiko chinoridzwa nenyere kana norudimbwa. Mbomira ipapo chaenda mberi mwanangu ramba uripo kana first Corinthians. Bhaibheri kana richiti iro riri kugadzirisa nyaya yokurira maziwa. Saka yoti iyo kunyangwe zvinhu zvisina upenyu, even things without life, whether a flute or harp, when they make a sound, unless they make a distinction in the sound, how will it be known what is pipe or played? Ndatika ndikati pane zvamawa izvezvi muna vanhu vazhinji vanoita zvebhora munomba vakantarira wakafuratira ikarira pemba unoti wamunhu achiti pena ichitova pena namaririro epembe kuti iyo pembe yarira iyo ipena kana pembe ichigona kubudisa language yepena komunhu unofanira kutaurira munhu nokuyambira munhu kuti atize njodzi inouya. Pembe yebhora revanhurume neyavanhukadzi yakasiyana. Chero ngoma dzichirira kana ndikaridzi motoziva kuti ayo ndekuroma. Kozoita moziva kuti iyo iziyo neyamashata nengoma chaiyo chaiyo. Saka Bhaibheri roti zvinhu zvisina upenyu kana zvichigona kududzira koimi vanhu. Saka uchinzi muprofita waMwari wazvokwadi hafaniri kurira. Ikaitokera shani yamalanguage tongues. Verse 5, same chapter. Zvinonoda kuti imi mose mutaure nendimi, asi zvikuru kuti muprofite. Unoprofita mukuru kudarika unotaura nendimi. Asi kana uchidudzira ipapo mwana. Katotaura nenyaya yendimi manje takuinda pavhesi ya10 yechapter 8. Verse 10. Verse ya 10. Mazwi ana marudzi mazhinji. There are so many voices in the world, but there is no voice without significance. Manzwi mazhinji sei munyika, asi hakuna inzwi risina dudziro yaro. Njiva ikachema munonzwa kuti injiva uhodzi iro igondo. Ndizoka. There is no voice without what? Significance. Go verse 16. Same chapter. Triungoita. Kana zvikasadaro, kana iwe kana zvisina kudaro ona nomweya ko uyo ugere pachigaro chevasina kudzidza uchati ameni sei kupakuonga kwako. Right? Vasingazivi chaunotaura iwe. Chii chiri kureba? Zvikaikana uchitaura norurimi iwe uchinamatira uyu, ko uyu ugere pakati pako uchati ameni sei zvaasinganzwi zvaunoreva. Verse 19. Is it verse 19 or verse 23? Verse 19. Asi pakereke ndinoda zvikuru kutaura mashoko mashanu nokufunga kwangu kuti ndidzidzise vamwewo pakutaura norumwe rurimi mashoko ane zviuru zvine 10. Ausheni munjani inzeli lekai maubani litsvakai manyara richi handiri kutaura nei ndo zviri kunzi napo zviri nani kutaura zvamunonzwa pakutaura nendimi. You are a linguist. Udakuratidza kuti I'm a linguist asi vanhu vacho havanzwi. Kazviri zveshoko raMwari unofanira kunzwika.
Saka muprofita kana otaura unofanira kuti adi verse 23. Verse 23. Yeah. Naizvozvo kana kereke yose yaungana, Kana kereke ikaungana, vose vanotaura nendimi, vose vakatanga kutaura nendimi, vasina kudzidza, navasina kutenda, vakapinda vazinoti munopenga, vati mupengo here. Hamuna upanzo tiri kutaura nendimi. Ndimi hachisi chiratidzo verse 22. Zvikaikana mukatanga kutaura nendimi, unotaura nendimi muri muchechi, zvai vasina kutenda novasina kudzidza, havazinoti vanhu ava vanopenga. Hakuna muenzi wamungagarisa muno ndichitaura zvisinganzwiki akaita 2 minutes akagara. Nocheva chitamburirwa chi. Verse 22 yatuni. Saka ndimi hadzisi chiratidzo kuna vanotenda, hadzisi chiratidzo kuna vanotenda, asi kuna vasingatendi. Nokuprofita hakuzi kuna vasingatendi, asi kuna vanotenda. Mazuva manje ndimi hadzisi chiratidzo kuna vasingatendi. Nemhaka yei 2x man 2x x2 mabasa avapostoli verse 11 navakiriti navaarabhia tinovanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru aMwari. Tanga pamusoro patenzi nefirigia pamusoro inda ndoda Papatia. zvanzi ko ava vaziva Galirea here. Verse 8. Yes. Ava vaziva Galirea here. Vakakatyamara vose nekushamiswa vachiti, Yeah. tarirai ava vose vanotaura vaziva Galirea here. Yeah. Zvino tinogovanzwa sei mumwe nomumwe norurimi rwakaberekwa navo. Vapatia. Chimira zvako iwe. Nyika 11 dzaivapo, umwe nomumwe achingotaura kuti mangwanani umwe nomumwe wairwa norurimi rwokwamai vake. Ndo pakatanga kudirwa ndimi dzomweya musero kuti vanhu vadini vanzwe vhangeri. Asi ndimi handi munoziva kuti dzakaoriginata paBhabheri hanendizoka. Saka kana uchinzi ndimi hachisi chiratidzo kuna vanotenda, vakatokatyamara vaKirete vaArabhia ndo vaishamisika kuti vanhu vevaGaratia vevaGalirea vakutaura mumwe nomumwe chiunzwa norurimi rwakaberekwa navo sei. Toenda mberi yedu ngaiti tidzokere kuOld Testament. Udaenda panani mwanangu? Ndachero kaenda pana Jeremiah. Tanga pa 5:30. Jeremiah 5:30. Achinda ipapo. Chinonzi ndimi hachisi chinhu chokutodana nayo. Do you speak in tongues? Haisi nyaya yoruponeso iyi. Regai ndikokubvunzaiwo zvenyu wokungoti mungoti. Imi hamunambonzwa here kuti pachapter 2 chapter 22 yaNumbers verse ya 28 kune dhongi rakataura nomunhu. Arova dhongi, arova munhu utangibva kuona mutumwa nedhongi, dhongi ndobva rabhadama rikati handisi dhongi rangu rawakagava here makore ose apo, ndakambokudai. Iye kana kumbovhunduka kuti dhongi rataura sei, zvikaitwa kuti wandidadira achitopindurana nedhongi. Dhongi rakaita maririro aya wairirega kurirova. Pati kuti mutumwa anzwe dhongi rakataura. Saka kana zviri zvevhangeri, rurimi runofanira kuva plain. Amen. Dhongi rakataura zvinowekwa. Saka muprofita waMwari unofanira kutaura zvinodii. Chapter 5 verse ya 30 yati kudii? Chinhu chinoshamisa, chinosemesa chakaitwa panyika ino chokuti vaprofita
vanoprofita nhema navaprista vachivabata kushe. Asi vanhu vangu vanofarira izvozvo, pakupedzisira kwazvo vachavei. Chinhu chinoshamisa. Cherechedzai kuti vanhu vangu, rimwe zuva ndakanga ndichiita effort pangezi prison ma-inmates nema-officers acho. Saka ndaiva netopic iyi, kandi nguva zhinji kandichiita izvi ndine suggestion box or question box, and I'm prepared to be challenged. Zvangofana nemunhu kana muine pamusina unzwa zvakanaka, simudzai maoko kana kuti munozodii. I don't know. Ndataura pamusoro penyaya iyi. Pana officer wakazonyora chitsamba wakaisa question box, suggestion box, akati, don't preach about prophets, you stupid. Tinononosewa navanhu venyu vachitimisa pacrowd dzedu vachikumbira mvura yomuteuro. Vaiti tanonoka kuchaisa, mirai mutipe mvura yomuteuro. Kuna vanhu vanonamata Mwari wazokwadi, vasina shuwa naMwari wavanonamata, vanoti zviri mubhotoro zvinoshanda kudarika Mwari. Kaina Mwari pane chinhu chinoshamisa, chinondinesa, chinosemesa chinhu chacho. Kuti vaprofita vanoprofita nhema, asi vanhu vangu vanofarira izvozvo. Vaprista vachitovabata kushe. Saka mugumo wavo uchava wei? 8 verse 11 mwanangu. Tirikinda na Jeremiah usanetseka zvako. 8 verse 11. Vakangopodza vanga romukunda wavanhu vangu zvishoma. Vachidana vachiti rugare, rugare, izvo hakuno rugare. Hamuna upawa. Havadere rugare. Rugare vanhu vaMwari. Bhaibheri vakangopodza vanga romukunda wavanhu vangu zvishoma. Vachidana vachiti kudii? Rugare, rugare, izvo hakuno rugare. Regai ndikuudzei vana vaMwari. PaPlanet Earth hapazofi pava nepeace. The only man who can declare peace is none other than Jesus Christ. Anyone else, uchiverenga kubva Isaiah rinoti iyo, he is the Prince of Peace. And umambo hwakatozvarwa kuri pamavhudzi ake, anoita zvokuvhoterwa. Saka hakuna unogona kudaidzira peace panyika ino kunze kwaJesu Kristu. Saka Bhaibheri rinoti iro, vakangopodza vanga romukunda wavanhu vangu. Kakuchinzi mukunda wavanhu vangu, vakapodziwa vanga. Vanhu vanoda zvaJesu venyu. Munoziva here kuti kushingirira kugara kwenyu muno kuda Jesu? Ungashamisika rume rakaita sachikomo simuka. Tarisa irume iro. Haimbondi kuti ungashuvi. Inini ngatoshuva kudya. Iyo wakakuta asati akuti. Andi munomuona. But pane chimwe chaanoshuka chatitena rume rakaita sezvizvo ndi Jesu. Musatamba nomurume unonzi Jesu. He is a man of men. Wakamutonga pakupedzisira unoti behold the man. Ndiye woga unogona kudaidzira peace on this planet Earth. Kwete vaprofita. Ya? Kana uchinzi wakangopodza kunda wavanhu vangu. Kutriangle kune church imwe yatakatumidza kuti yokwachisa. Akuri watriangle hautosika vafana. Yokwachisa. Vaiti kudii? Chisa. Izo takazototsa kuti munochisa nokuti vanhu vaizopedzisira vonzi vatsva, vapisiwa namatombo aiswa mvura zvikadii. Saka toti saka ichinzi yokwachisa. Ndobva vazokorekta akati aiwa, hazvizi izvo. Muri kupodza kunzwa tikati vane vachidii? Vanenge vachinoza kuti Jesus. Saka itangoti
chisa iwo achiti chisa Jesus ndo yainozewa esitowa sokuti chisa chisa handivana achiti nezita rajesu chisa saka vanhu inotonzi yokwachisa yokwachisa chikonzero vakangopodza hakuna chechi ndituma kumwe kwandisingati ndi1 Corinthians chapter 3 pavhesi ya 10 is a master builder kamanani somu wake wakachena nenyasha dzamwari dzandakapiwa ndakarumba nheyo somu wake wakachenjera mumwe unovaka pamusoro padzo zvino unovaka pamusoro padzo ngachenjera unovaka sei pamusoro padzo zvikayamwevaka unovaka nei umwe unovaka nei umwe unovaka nei nokuti hakuna mumwe ungaronga dzimweneyo asi idzo dzakarongwa kare ndiye Jesu Kristu zvino kana munhu achivaka pamusoro penheyo idzi ngachenjera ndarama kana sirivheri kana mabwe anokosha kana matanda uswa kana mashanga basa romumwe nomumwe richaonekwa nokuti zuva iro richaburiswa pachena nokuti richaratidzwa nomoto moto uchaidza basa romumwe nomumwe kuti rakadini. Verse 14. Amunaopanzwa nemakaita uya pane vakanga vari pano taitaura nemapillars. If the foundations are destroyed, where shall the righteous be found? Vatsvene vanogadzirwa panguva yestudy yeBible kuti vaende kudenga. Kugadzira nheyo zvikaenda akaronga nheyo somuvaki wakachenjera. Hakuna saka vavanga vachinzi hakuna unogona kuvamba chechi kana akasada naJesu. Haimiri. Saka vakangokodza vanga romukunda wavanhu vangu zvishoma vachiti rugare vanenge vachireva Jesu. Vanhu vanogarira Jesu pazuva nyangwe vasina vhudzi. Imi munotambura neamburela asi nemhaka yekuti padamwa Jesu vanenge vachingovapo vakagara. Satamba nezita rinonzi Jesu. Asi nyangwe zvakadaro zvikaenda akaronga nheyo somuvaki wakachenjera amadoctrines. How do you articulate the doctrines dzemuBhaibheri? Saka nachienda pavaprofita, imi munoziva here kuti munhu unoenda kumuprofita une mhosva pamberi paMwari? Moziva? Book of Ezekiel chapter 14 verse 9 na 10. Zvino kana muprofita akanyengerwa, ini Jehovha ndini ndamunyengera. Ndodini? Amen. Verse 10. Verse 9. Verse 9. Yeah. Zvino kana muprofita akanyengerwa akataura shoko, ini Jehovha ndini ndamunyengera muprofita uyu. Ndichatambanudzira ruoko rwangu pamusoro pake, ndimuparadze pakati pavanhu vangu vaIsraeri. Independent. Vachava nemhosva yavo. Zvakaipa zvomuprofita zvichaenzana nezvakaipa zvaunobvudzwa kare. Iwe wabva kumba usina zvakaipa, wodzoka wava nezvakaipa zvakaenzana nezvemuprofita. How much he hates our prophets. Zvikaitini ndinonyengera muprofita. Ndosunda kuti ataure ani munoziva kuti ahadhi wandofira kuramoti yeGirigari asi ari mambo waIsraeri. Jehovha Mwari ndiye wakatendera kuti mweya yesvina indova muvaprofita vake 400 of them. Imwe rikatoti namatare avo munondotunga muchidai kuramoti yeGiriyadhi. Mikaya only one akati hazviiti, hamudzoki.
Saka kana muprofita akanyengerwa zvika ini Jehovha ndini ndamunyengera zvakaipa zvomuprofita zvinoinzana nenondovhunza kwaari. Mwari unozvisema izvi mani. Ko 1 Kings chapter 16 verse ya 33. Iripo ine? Kuti ndiri kurota. Am I dreaming? 16. Iripo? Vakaitawo matanda okunamata nawo. I like that. Akawedzera kumutsa shungu dzaJehovha Mwari waIsraeri. Yeah. Kupfuura madzimambo ose akamutandira. Wakaita matanda okudii? Okunamatana. Tsvimbo dzokunamata nadzo. Uchiverenga Hosea inoti vanhu vangu vaparara nokushaya zivo. Vanobvunza mano patsvimbo yavo. Ikaika chiripo chakamutsa shungu dzaMwari. Nyangwe dai akawana Jezebeli. Zvaikugadzira matanda okunamata nawo. Alright? Tokera pana Jeremiah 23 verse 16. Zvanzi naJehovha wewe. Regai kuteerera mashoko avaprofita. Vanoprofitirai. Vanokudzidzisai zvisina maturo. Vanotaura zvavakabona pamwoyo yavo. Zvisati zviri zvinobuda mumuromo waJehovha. Zvaina Jehovha, regai kuteerera miromo yenyu. Zvinotaurwa navaprofita. Vanoprofita zvinobva pamwoyo yanyu. Verse 21. Verse 21. Yeah. Ini handina kutuma ini. Kunyange zvakadaro vakamhanya. Yeah. Ini handina kutaura navo. Yeah. Kunyange zvakadaro vakaprofita. Masiwa ere? Hatina kupedza. Verse 23. Ko ini ndiri Mwari weupenyu. Ndozvainei. Ko verse 25. Ndakanzwa zvakarehwa navaprofita. No pane sense. Ndakanzwa zvakarehwa navaprofita. Vanoprofita nemazita rangu vachiti ndarota hope, ndarota hope. Ko izvi zvichava pamwoyo yavaprofita. Vanoprofita nemazita rangu kusvikira rini? Ivo vaprofita vanozvinyengera zvomwoyo wavo. Kuti pane wanzwa ine? Hamuna kuteerera. Zvainda ndakanzwa zvinotaurwa navaprofita. Vanotaura vachiti kudii? Ndarota hope, ndarota hope. Izvi zvichava pamwoyo yavaprofita. Vanotaura zvinonyengera. Handi nyaya dzehope dzinonetsa nyangwe navazhinji vakanditarira. Hope. Taenda kuvadudziri vehope. Vakatiudza zvakati. Taenda zvakati. Tikaudzwa zvakati. Bhaibheri roti iro. Zvanzi zvavanofunga pamwoyo pani. Hamuna kupanzwisisa. Indoda kuti mupanzwirewo. Manzwiro andakaita kuti ndinzwisise nyaya iyi, kuti vaprofita vane zvavanofunga pamwoyo pavo vozozvitaura vachiti ndarota, ndarota. Zvainde zvavakafunga pati. Ega timboti ndei pahope ndichani. Pavhesi ya 3 na 7 paridzi Ecclesiastes ukangodarika Proverbs. Nokuti kurota kunouya namabasa mazhinji. Nokuti kurota kunouya namabasa mazhinji. Namashoko mazhinji. Nenzwi rebenzi namashoko mazhinji. Zvai kurota kunouya namabasa mazhinji. Nenzwi rebenzi nei namashoko mazhinji. Pane usingaroteri. Bhaibheri rati vanoti ndarota hope. Regai ndimbokubvunzai mose mundipindure. Nokuti ndikati 1 haazopinduri. Imbondiudzai. Pandakakurira vaitivo kana ukarota ukavata ukarota uchiredza hove zvikuru hove dzamakwaya vaicii inoda kukubvunzai namasunurira amakaita ose avo mungadai muchatamburira marini imbovatai zvemuroti. Ini ndakakurira kuChiredzi South. Kusina nzizi
nanhasi handigoni kudhidha. Mvura ikangodarika chisiso chegumbo handichatodariki. But ndabudzwa izvozvo ndakanga kushaya mari yeschool fees. Zvikanzikana ukarota kuchiredza kusina nzizi, ndakarovata ndikarota ndichibata hove dzamakwaya. Mari yefees handina kuiwana. Kana nhema dzikagarisa dzinoita sechokwadi. Zvinhu zvandakanzwa ini ndichiri kutanga kukura, nanhasi nemiwo muchiri kungotevera izvozvo. Ndiri panyaya inoti pakurota kuzhinji. Ai kurota kunouya namabasa mazhinji. Ndisati ndauya muministry yebasa rasha, ndakanga ndiri jack of all trades. Ndakatomboita imwe kambani yainzi Atronics. Maofisi angu aiva muna Dublin. Takatasana namaswera mutauni ndichigara kuQueensdale. Yainzi Atronics. That was my company. My profession, technician. Ndoraiva basa rangu. Munguva dzakaitwa magaufa ndo mazuva andandine company muno. Asi zvimwe zvataigadzira zvaiva zvama-TV. Ndikanetseka ne-TV. Ndaisvika kuma-10 ndichitambura nayo. Ndoenda kumba ndoita senicharamba sadza. Asi ndikavata usiku ndoigadzira TV iyoyo. Mangwana anoidza ndichingopinda mushopi. Handitori 5 minutes ndendaipedza. Unza ndoti baba vangu vakafa kusina kana wachi kana redi. Vangaita mudzimu mukaziva zveTV. Munorota here. Chii chaitika? Pai kurota kuzhinji kunouya namabasa mazhinji ezuva. Zvaunoswera uchiita uchiona ndo zvinouya bheki mupfungwa dzako. Izvi zvana zvikaswera zvichitamba kunze zvichidzirana ndo zvaswera zvichiita pai. Saka chinzi kana vaprofita vachitaura, takudzokera pana Jeremiah chapter 23 macho. Vachinzi vanotaura zvavakaona. Ausati wadzokera ipapo mwanangu, ausati unoenda paverse 7. Usati wadzokera ipapo. Vanotaura zvavakaona papo. Vanoswera vakagara vakatarisa mhai muchinda mukanonyika dress renyu apo mukadzoka mwanasikana mukadii. Vangotarira vakaeva. Zvinodzoka bheki mupfungwa dzavo. Ndakarota chinzi tiende kucrowd ndonamata. Munongorota muchinda nomudzimai wamudonhi kana nomudzimai watumbira. Hamungoendi namudonhi wacho sei? Vachindaenda kuiri family. Aiwa, vanenge vakangoeva shopu yavo mupfungwa. Katati iri kufamily life musakanga mwachiniji kuti kuna vamwe varume vanomhorosa dhirezi riri pawaya. Maswera sei ambuya. Asi tiri panyaya yevaprofita. Zvinouya zvaunoswera uchiita zvezuva. Vanopisira, vanodhiraivha, vebhora uchenjere utokamba. Zvinouya mupfungwa. Saka zviri kumbopondema kuti hadzisi hope dzose dzakanaka. Verse 7 ndo inozoti pakurota kuzhinji pamashoko mazhinji pane zvisina matoro zizhinji asi utye Mwari. Chapter 28 Jeremiah. Verse 9. Is it verse 9 or verse 8? Vaprofita vakanditangira. Vaprofita vakanditangira inewe. Vakaprofita nyika zhinji. Vakaprofitira nyika zhinji. Nokushukuru vachireva zvokurwa nenzara nehosha yakaipa. Miremba. Iyi text iyi inoda kutaura patiri kuti tizive kuti uyu muprofita waMwari wazvokwadi. He or she should be a universal prophet.
akava weparticular church haasi wamwari. Kana ndikava preacher wesangano ini handisi wamwari. Muprofita unofanira kuti kana akataura vati muprofita wamwari wataura. Chero navari kubva chero navari munyika vati kwataura muprofita wamwari. Tarisai zvaitwa nana Jeremiah, tarisai zvaitwa nana Isaiah. Saka achiti ivo vakatitangira vaiprofitira zvoushe bukuru nezokurwa nenzara. Vedu vanongova eseketi mumasets wendo kusavata wendo kuziya neopalikhanyani vakaungana vawirirana. A true prophet of God should be a universal prophet. Kwete womuZimbabwe kana wokuNigeria. Kana angaita wokuNigeria motoziva kuti hazi wamwari. Kana akaita wokuchitungwiza moziva kuti hazi wamwari. Muprofita wamwari wazokwadi unofanira kuva muprofita ari universal, ndowepasiro rose. Dauda kubuda mu Old Testament. Hatigoni kubuda mu Old Testament tisinaenda pana Mika. Mika chapter 3 verse 5. Tichazoerenga verse 11. Inoti kudini? Mika ipo 3 verse 5. Zvanzi naJehovha pamusoro pavaprofita vakatsautsa vanhu vangu vanoruma nameno avo vachiti rugare asi vasingazivi mumiromo yavo ani vanondimukira zavo. Zvaina Jehovha pamusoro pavaprofita vakatsautsa vanhu vani. Zvai basa ravanoita nderekuruma nameno. Kana uchinzi vanoruma kureva kuti vanobvisa zvinhu. Achachikunetsa chachiri apa mamune fudzi iri avadere n'anga hadzidero. Ini ndinofara ini vazhinji venyu musati mavepo kuda muri matutei munguva dzazuro. Muno muZimbabwe muna vanhu vakafunda vakadzidza. Munguva dzazuro variko vainzi vanachavhunduka vakazoti tatorerwa basa redu navaprofita vanoti vari kuchechi tichingeita basa rimwe vose vaprofita vanofanira kuva namasertificate ezinhata nokuti tiri kuita basa rakafanana. Zvakaitika muno muZimbabwe kuti n'anga dzinoruma, vaprofita voruma. Zvikazvanzi naJehovha pamusoro pavaprofita. Pane vanogadzira misha nembambo nehoko vanozviita vasina nguvu zvichiitwa navaprofita. Zvikanzi zvanzi pamusoro pavaprofita vanoruma nameno avo vodana vopedzisira voti rugarei. Verse 11. Verse 11. Ndichatukawo unotukirei? Mika 3 verse 11. Indimalatu manyangu. Vakuru varo vanotamba mhaka kuti vapiwe zvipo. Vaprista varo vanodzidzisa kuti vapiwe mubayiro. Vaprofita varo vanovuka kuti vapiwe mari. Kunyange zvakadaro vanosendamira kuna Jehovha vachiti, ko Jehovha haasi pakati pedu here? Chii chatiri kutora pavhesi iyi? Ngatingoendai pavaprofita. Vanzi vanovuka. Vara rokuvuka riri muchechi here?
Babuki vanowanikwa kupi? Kumanga. Bhaibheri rakupinisa pachena kuti vaprofita vanouka, vachiuka kuti vapiwe chinyi? Mari. Zvikai muprofita unogona kuudza zvinoitika, asi rega kuteerera mashoko omuprofita uyo, nokuti already tatoudzwa kuti vaidzei kumurayiro nokuzipupuriro. Kana vasingaiti sezvinoreva shoko iri, havana chiedza chamangwana. Pajeka pa. Saka tavakudzokera panyaya yedu yekuti munhu ndoupi unoziva zvomunhu ya1 Corinthians. Asi mweya womunhu uri mari. Naizvozvo hakuna munhu unoziva zvaMwari asi mweya waMwari. Zvikai mweya waMwari unonzvera nezvose zvakavanzika zvaMwari. Mweya waMwari unopinda nomuhauka dzaMwari. Saka kana ukanzi pane statement inongotaurwa uchinzi kune machechi emweya, kune asiri emweya, kune emweya. Ingobvunza kuti mweyai, nokuti hakuna chechi, hakuna vanhu vanoungana vachidana zita raJesu pasina mweya. Nhasi hatauri nezveHoly Spirit, tichataura imwe nguva. But in a nutshell, mweya mutsvene ndova vaprofita voga here kana ndo munhu wose? Jesu achiti iye pachapter 16 yaJohn, don't worry about it, chapter 16 yaJohn pavhesi ya8 inoti iye kana auya uchazivisa nyika pamusoro pezvivi. Ndo basa remweya mutsvene, kukuzivisa kuti kubaba ndiye unokuudza kuti usaba. And mweya mutsvene hauziwo muchechi chete. Nyangwe kubhawa mweya mutsvene uriko. Ndo zvinoita kuti vave neorder. Nyangwe vadhakwa. Mweya mutsvene unovaudza kuti madhakwa enyu asarimiwi mahara. Vakakutobigwa change. And order yokugona kumira achidzedzereka achiziva kuti umwe uchambotenga. Unotoiziva mweya mutsvene unomutimira kana achiri kutenga. And harimwiwi mahara, vaifanira kuti vamwa vagorimwa mahara. Asi mweya mutsvene uti no, hazvidero. Sezvaringana, mweya mutsvene ndiwo unovaudza kuti kana vakakechana kuya kwamunoti kukechana kuya. Mweya mutsvene unoti zvamandingana panapa hazviitwi pavanhu. Vasvika mudondo mweya mutsvene ogovaudza kuti zvomoda kuita zvakaipa, vanotanga vamborutarika. Mweya mutsvene uchivafudza. That's the Holy Spirit. Uchazivisa nyika pamusoro pezvo. Not change. Vamunotifambi ava vangadai vachifamba so Tennessee, guta rokuAmerica rinonzi guta rezvinhu rokuti munhu unoenda unotenga chimba asina kana pendi. But mweya mutsvene ndiwo unoti pfeka. Kupfeka hauzokanya kuti aiwa pana vanhu vakoni owedzera Zambia. Mweya mutsvene unovapa that conscience. Kana mweya mutsvene ukatama pauri, kana uchimwisa mwana, kana vakatama zivano uri nani, unenge uchimumwisa pachigumwe chegumwe. Kune vazhinji vanofunga kuti Satani, madzimai edhoka muripo here nevewomen's ministry, ndimi vandinonzwa muchimboti Satani ipapa ndokutsika. Ndotarisa vandoti hazvimaizvi zvomboziva. Zvikai vakadaro vapostora venhema vanobata nokunyengera. Nokudaro hazvishamisi kana naSatani unogona kuzvishanduravo achizviita mutumwa wechiedza. Haina kuguma ipapo. Zvikai navashumiri vake vanogona kuzvishanduravo vachizviita savashumiri vokururama.
asikuguma kwavo kuchavasezva vakabata. Beberi nyenyezi yapiwa wafambi wese kutungamira zampupurizo zisingazo dzimi kujeka kwangu kunotipenyera ndipe baiberi masoko machene dinotewera kujeka kwaro zikomedzo zvidzidzo mutemo nerudoze sezvakumbanamo ndipe baiberi apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo ndipe mazviyo Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo ndipe baiberi masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudoze sezvakumbanamo ndipe baiberi ndinofamba naro rinditseure nezvakaipa mwenje werupo nesomunedima kundipangidza nzira kudenga ndipe baiberi masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudoze sezvakumbanamo ndipe baiberi mwenje weupenyu usingagumi newakanaka rindiratidze rujeko rwa Jesu rindione sembiri kudenga ndipe baiberi masoko machene ndinotewera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudoze sezvakumbanamo ndipe baiberi masoko machene ndinotewera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudoze sezvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudoze sezvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudoze sezvakumbanamo ndinoonana ndatukumdzimera kadzama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo tsime ironda riona iro rinondichenesa kudza tenziro chenesa kudza tenziro chenesa ndawana upenyu tsva nyanza ropa rake zvitema zvese zvapera apo padzimeyo dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudza tenziro chenesa kudza tenziro chenesa ndamuganda
twamutsa nembiri yedenga nemoyo nenguo chena na Kristu mandiri zimeironda iro rinondi chenesa kuza tenziro chenesa kuza tenziro chenesa chisha misodzi dzake ropa rake pasi muzi wenyi Jesu chete wakatinunura zimeironda riwana iro rinondi chenesa kuza tenziro chenesa kuza tenziro chenesa zimeironda riwana iro rinondi chenesa kuza tenziro chenesa kuza tenziro chenesa zimeironda riwana iro rinondi chenesa kuza tenziro